kwekuti ini ndiri mutswapo wekwatangwe nakunyafaro, ndine mhuri yamukoma iri kubende. Saka mukoma wakafa, asi mukoma ndakazonzwa kunze kwekunga paita urwere mukati memusha wamukoma, mwanasikana airwara imomo kuti awanikwe zvaishupa. Saka mwana akazouya kunana baba mudiki isusu kuti nini ndiri kusangana nedambudziko iri. Isusu ana baba bhatati aiwa kuti mwana ashupike, isusu tiripo sana vana baba ndo zvandikusangana nazvo. Saka bhatati aiwa kuti mwana arware, isusu tiripo ana baba ngatitsvage kuti chii charwadza mwana. Takazomboda kuti fambe kumborasika nekusvika kwawana katerero tiri kutsvaga nhau iyoyi. Tobva tazoti mwana iwewe chitsvaga pekuti tibatsire, ndokubva azouya kuna mbuya vanonzi mbuya tototo yava. Ndobva kwanzi aiwa muri kurasika imini, mhosva yakaitika kwatangwena nzvimbo yekwanyakurita, imimi endai kwanyakurita munoti takakanganisawo maoko pano, munzwe kuti wanoti chii. Kana pane zvawanenge wataura iwo kuri kupokana munozodzoka. Takaenda shuwa kwanyakurita kuya. Tasvika kwanyakurita wakabva waramba zveshuwa kuti isusu hatina chokwadi neizvi baizvi. Imwe munhu akakubatirai chokwadi, endai munomutora muuye naye kuti tijekesewe tese. Aiwa, takabva taita effort yekuuya kuzotora mbuya ivava, ndobva taenda nawo kwatangwena kwanyakurita. Takaendawo ngedivi raana baba nekuti tinoziva kuti kune vanhu vakuru zvichikwira. Tasvika iko kuya nambuya vaya takaunganidzana nemhuri yekwanyakurita, mhuri yekwamutswapo. Mhuri yekwanyakurita imimi ndikuda kubvunza chinhu hwani ngechekuti makakwana here? Mhuri yekwanyakurita ikati hongu takakwana. Makakwana shuwa? Hongu takakwana. Aiwa, ndikuona senge muri tetete musha uyu. Kwanzi aiwa takakwana. Chibva kwanzi alright. Inini ndoda kutaura zvepamazamba ngekuti inini ndakatuma vanhu vepamutswapo panapa muchibva mawarambira. Saka ndauya kuti ndikujekeserei. Asi ndoda kutaura zvepamazango, hatitoda kutaura chirungu aiwa. Toda kutaura chinyakare kuti tijekerwe tese. Mhuri yekwanyakurita ndoda kubvunza kuti munhu ainzi chiseko chawo munomuziva here? Kwanzi ndimutenda. Kwanzi aiwa, hatisi kuti mutenda chirungu, tikuti chiseko chawo. Kwanzi ndibaba wedu mukati memusha wekwanyakurita. Zvakanaka. Ndiye munhu akaita munhu wekutanga manyakurita kushanda kunze kwenyika. Kwanzi hongu shuwa vaishanda vari South Africa. Kuchibva kwanzi alright. Chechitatu ndechekuti ndiye munhu wekutanga kuita danga mukati memusha wekwanyakurita. Zvikanzi shuwa ndio wakaita danga rekuti ndio munhu wekutanga kuita danga. Kuchibva kwanzi right. Ikoko ndasiya uko. Kune vanhu vekwamutswapo, kune murume ainzi Kanga, ndimukoma wedu isusu. Ishuwa aifamba nasekuru wake Nyakomba. Ishuwa ishosho achiita bhucha rawo Shingo Ishuwa. Asi vanhu vavangu vaina hama yavo tete mukati memusha wekwanyakurita. Ndipo pawaiti kana watenga mombe dzavo Samuel vanouya vachizorora ipapo. Saka chiitiko chakazoitika ndechekuti waakusumuka patete paya havana kuvhura danga. Vakabva vafamba nemombe dzavo idzo vakanga vatenga kupinda nemujana muya. Saka idzi dzekwanyakurita dzakabva dzapindira mukati memombe dzavakanga vatenga dziya. Mwana bati aiwa, ndimukoma wedu yekuna sekuru. Mombe dzapindira. Sekuru yaiti pande chii? Yaiti pande mombe. Sekuru bati tenainaito. Vadzatemwa madhonza mairi nemukono wavo. Zvaendeswa kubhucha. Mweya uya ndio wanga wakurwadza chii? Mwanasikana wedu izvi. Kusvikira tasvika kwanyakurita patazosvika pakutsanangurira nyaya iyoyi. Alright. Zvinotoita sei? Kwanzi vanhu vekwamutswapo imimi makubika doro, kuripa mombe dziya. Asi mombe idzi imimi wanyakurita dai akatohwa ari madhonza mairi aya maisazoona chinhu. Asi pakati pemadhonza papa nemukono wani ndio wadzvawa kumusha wekwamutswapo. Saka mukono uyu wakuperekedzwa nemadzimai mangani 2, zvirova kuti nehadzi ngani? Nehadzi 2 kuita mombe ngani? 5 pamwe chete. Ndio dzinofena kubhadhawa ndiana mutswapo musha wekwanyakurita kunze kwekunga wabika doro
nekubvuma kuti wakadii wakatora mombe. Asi wanyakurita imimi ushabikawo futi doro rekutambira chii? Rekutambira zvinhu izvi. Zvakanaka. Takabva tatoti tajekesewa. Saka isusu mai inini wacho ndakazoti ndota kuenda kwani kwanyakurita kuti isusu taida kubika chii? Taida kubika doro. Tibikire kupi doro hilo? Tubva kumba kwedu tabikwa here kana kuti tuya kuzobikira kwanyakurita? Kwanza haiwa mungozobikira kunoko. Asi tichatanga tainifoma wamwe wedu ari kupi? Wari kuhonda. Wapi futi? Ndipapa wakabvunzwa awa kuti makaringana here? Wachiti takaringana, saka wekwaHonda awa wao wapi? Alright. Hazvina kuipapa. Mimi consultant. Saka ndakazodzoka kuti taida kubika doro. Kwanza haiwa wari kwaHonda kwakazoti no kuti tiite zvemidzimu izvi zvezvikwambo izvi aiso hatipo. Saka toita sei? Alright. Saka tatiutauriwa ndiwananyakurita watiri kufambira. Saka inini wananyakurita atiite sei? Isu tafunga kuti tiende kunanyakurita wacho ari kupi? Ari kwaHonda kuya. Zvikanzi alright. Asi isusu hatiendi tega bamanje. Tinoenda nemi ngoti inini ndimi taturusvikira inini. Ndibva kwanzi okay, tinoenda tese. Asi kuti tiende tese manje, isusu mitete yenyu yomamurusvika nayo tambirai. Munoenda kopirizenda mega mitete yenyu masvika kwaHonda. Futi sei futi? Handiti mimi ndimi taturusvikira. Ndimi munondopirizenda kuti tine vanhu ava wakabva wati no, kana muda kuperekedzwa ndisu tambirai mitete yenyu. Takabva tatambira mitete yedu isu. Tatati zvakanaka. Tichauya kuti tigodini? Tigoperekedzana kuenda ikoti. Takazoenda. Amama muna June. Tauya kuti tidini? Tisete date yekuti tiende kupi? kwaHonda. Kwanza zvakanaka. Takabva tabvumirana musi wa 26 June. Ndio tinofena kuenda. Mumasure muyo mumai. Baba tinoskerera. Mumasure muyo Tinoskerera matsanangura. Nawe yenyu mimi manjika. Munhu wenyu haana kuuya. Munhu wenyu anogara anda chief Mutasi. Anda headman Samanga. Akatuma mupurisa wedu akamusvikira zveshuwa. Ari mumunda akazondifonera inini achitaura zvaarutaura. Akada kuita kunge pfungwa dzake dzakada kumhanya bija. Saka taitarisira kuti achadini achauya. Saka isusu kuti tikwanise kuti tirambe takahodha nyaya yenyu manje inotinetsa because uyo munhu ari kwaMutasi saka hatikwanisi kunonyifosa kumutora nechisimba because ari kugara munzvimbo yomwe mambo. Handimurozvibata. Saka I think isusu rubatsiro runogona kupai nderekuti tokunyorerai tsamba moenda kwaChief Mutasi. Handizveremete. Mochaenda kwaChief Mutasi. Kunyora tsamba tokachitsanangura zvazviri takatadaidza tobatsirai vanhu vedu ava. Munoda kubhadhara mombe dzakadiwa na imi muri kusvitsa henyu bvira yotaura kuti sekuru edu because ukasangana nemombe ujana wangoti nakuba akamusa kuti akaba akabiwa kana dzatotorwadza dzakadii dzakurwadza munotora nematanga asingabatwi. Saka hameno kuti makasununguka here kuti muende kwaMambo Mutasi? Isusu hapana chatiri kurambiraba kuti timboiunze kunoku. Nezvekuti mwana anogara kwaSaunyama. Ndio saka takaiunza kunoku. Tiri kuona kuti watiendesai mhosva kwese kuna chief wemafungo. Saka takafunga kuti tiunze kune mwana. Asi kuti muwirirane kusabika roka wachinja wakuzvitaunamata waguma ubika ndo pari kufira nyaya yenyu ipapo. Imi miende kundoripa chete takazoripa zvinhu zvakadiwa na sekuru edu zvapera. Dai akatitambira tingadai takatofamba. Ngokuti isusu tato prepare. Ndio musazotaura wedire kuti unozobika doro pai. Ndo pari kufira nyaya yenyu. Bati chidakwa. Asinya yacho manje. Nawe kubika doro haina utaura navanhu vakamutsvako isusu. Nawe kubika doro yakataurwa naivo kuti tinoda kubika doro. Murapi pakati pedu ati munozofena kuzoita chiwanhu ichi kuti mutambire. Ndobva tinotanga isusu. Iwo vawatimisi. Our surprise manje yakutonzi chiuyai kudare kwako musasauya ino kumba kwedu uyenge kudare kwaChief kuti tizokugamuchirei. Musamedi mimi musatani mapinda yanyu. Ati umwe munhu ari kutaura mwana wana baba wagara vachitotitambira
nguva yese patanga tichifamba. Saka ujika mombodzikirawo imho saka watombotsvaga kudya iwo saka tsamba yekuenda